Baby, ndini sipi? Vhura dhokani. Mirai munhu waMwari. Ndoyapo mamhanje. Usataure ndiri kuya mamhanje, relax. Asha, ma1. Ndine vaenzi. Mudhara wangu namhomzi vakauya kuzondiona. Saka pakaipa sha. Enda ndozokufonera. Hasha, kuzvine basa rii? Mira nditongopinda mukati kandiva mhoresi. Vabva vaona mukwasha wavo. Naiwe. Zvozoita here kungerekana tavaudza. Let me get ready ndozokufonera wozoya kana kuti tozviita mangwana makuseni. But hey. Okay kwacho. Rega ndiende. Ko watopfeka? Inga wani ndati ndikudzoka wani. Haiwo bebe unorwara nenjere. Ndisati ndabuda muno kasekuru kako kakutouya. Nii zvangu zvokureva netumushonga twakaprofita kako ine handidi. Ndangachida tokupa 50 USD. Manje ndabva ndavhiringidzwa nekasekuru kako. Ndakutokupa 10 izvi. Kana kutoregedza futi. Baby usadaro kanisha. Sha. Inini ndasiyana nekasekuru kako kakakujaidza. Ndona kusiyana kuvhara mambama izvezvi. Ndobva ndakunyima mari yachona futi. Vakuru, pamauya panapa panonzi pamuchadosi. Pano tinoranga mapenzi. Ndakamboshandira kuCID Mtora Shanga uko. Vanondiziva kuti detective chiranga mapenzi avajaidze makriminari. Saka iwewe ndoda kuti undiudze kuti zvako zvivini ndezvei, zvekuti isusu tiri kuti no doro, iwe uri kutengesa doro. Zveginyaka izvi. Vakuru musaite hasha kutoonda kudai kutya imi. Apa uri kuedza kungwara kwako here kana kuti kupuza kwangu? Aiwa vakuru, handina kungwara, akangwara ndimi. Ingawani makatsika kamba yakazvidosera. Iwe mfana iwe, wakutondikatunaka iwewe. Maya mukuru, ndiri kutokunzwai kurema kwenyu kwese, ndinzwireiwo tsitsi. Ndozviziva vakuru muri monya imi, munogeza neteni mabhaa. 5 akashota, munogeza makumbo. Bamdiki, panapa panonzi pachikirimbani. Waibata, if I was you, I was not going to waste my time netuma sweet talk twako. Chitogara wandudza fast kuti doro rari kutengesa uri kuroorana kopi. Mudhara, zvinhu ndezvekutaurirana. Inga pachedu, komadi futi nhaye mukuru. Unaika mudhara, imimi makatopenga, level renyu reumonya, ndire kunong'ona madziwa nechibhakera. Plus bhutsu munosunga nehosipipe kamudhara waiziva. Dzinzi usiri kuda kutaura chokwadi. Rega ndiende kulunch. This discussion is not over. Asikana nhasi madzibaba vanonoka kuuya ko vabatikana nei? Hezvo. Naimi, ko munobva matoita tek nemunhu kudaro kwakanaka here? Everyday madzibaba zvino, madzibaba izvi. Chiko nemiwo maamaimi? Mamai mukwane manzwa. Munotoda kuchengera muprofita murume wenyu here. Iwe kwana wanzwa. Hasi murume wangu asi munguva diki inotera. Ndozvatiri kutoronga. Saka wangu afungei. Anje haunyare kunyeba ipapo. Ndandisingade kukuudza chokwadi. Rega ndichikutipira feya manje. Madzibaba Sibnechi ndotomhanya nawo. Tiri kutoronga kuroorana izvezvi so. Naiwe, wakakwana here? Zvari mashuru akabhoiriswa naimi. Dzokorora kutaura muromo wako iwowo ndikudzidzise chakaita zaimbwa kuseka unyena maichigona. Iti pwe tione. Iwe kana uda kuona kuti hondo yaitira inodzoka, tiraimiione. Ndokumutsirai bhiziniya izvezvi. Madzimai. Mirai ndikubatsirei handika. Dzigamai vanangu titaure nyaya iyi. Udzaika iyei uyu ari kuninyena unge imbwa dzikame. Vanangu, musarwe pachizvenyu handitya. Kana muprofita vari kurara nevana vasangano, vari kukanganisa zvachose. Isusu pano tinotoya nechinangwa chekuda kuti tiponeswe. Saka kana zvakudai, ngirozi dzacho dzodzika sei manje? Kana mese muri sure kuti madzibaba vakarara nemi, munokwanisa kutonomangara kumapurisa votosungwa. Munoziva here kuti hana gumburana nanzira vakaenda kujeri nenyaya dzekurara nevana vesangano idzi. Unganai munhu wese ari kuti akararwa nai nababa Sibnechi ndikubatsirei. Right, mfana ndadzoka. Ezvinezvi ndakuda manje kuti undiudze chokwadi. Doro rari kutengesa uri kuruwana kupi? Mudhara,
pafeya chaipo, pasina kurova imbwa takaviga mupinyi. Munoonawo zvine musoro here kuti zvinzi vanhu vagare vasinganwe doro. Makadi kugara maisa mutemo kuti vanhu vanwe doro. Saka maakuda kutanga kutimisa nekuti kwaane korona here. Maakutotiudzira kuti tinwe kana kusanwa pamari yedu ibho here. Hamusi munenge muchitojairira vanhu here ipapo. Mudhara kutaura pafeya chaipo muri kundijairira. Makriminal hobho, vanhu vari kuba vakawandisa. Apa maakuita teki nesu mayuthi ari kungwavha kuti tirarame. Maprofita hobho enhema muno muApple ari kuita mabhidhiri musingavasungi. Iwe mfanewo, usatambe nebrain dzangu andika. Wokwana achiita mabhidhiri ndiani? Okay, ndiudze zvese zvaunoziva nezvaSimpinage. And I will consider releasing you. Ana Simpinage vanoita basa rekunyepera vanhu padombo apo vachitora mari dzevanhu. Munodi kuvasunga. Hey, madhodha. Hama wani chikombera, pakaipa. Mudhara mapindira. Chete here kuti chinobhururuka chinomara. Handiti unenge uchizviita geto bwai. Manje kuno ma1. Nyaya dzako ndakadzifambira. Ndakadzipedza kudhara dzemabhidhiri. Saka muno kanganwai zvenyu mudhara kuti munobuda zvekumhanya. Sha, tuvakadzi tuya tune dzungu. Twakuti ndakaturepa inini. Pane munhu wandakabatira demo here pazvinhu zvacho. Ndoisingaiteka iyoyo. Sha, siyana neni. Ndini ndaikutume here kuvharira sowe rese. Bo mudhara, mawina. But still gara muchiketaka kuti game in 90 minutes. Mudhara gumbure. Ndo mamuri munomu. Po here. Kochi gudo. Chihom. Ndo mauri here muno. Kondo kubiro kase ofu mfana wangu. Ndiri big fan inini. Zviye phone ndasiya ku office. Damn it. Right. Apa sowe ndakuzorirana manje. Kukuprofita hakunetsika. 2 minutes aya. Ndone kutamba chete. Kurungai ndiani. Ndonzi baba koko kana kuti baba garwe. Wari kufunga kuti zvopera manje Mwari vangu ndongovakonera kuti hello Mwari, pane munhu akuda kunditsara sowe. But iwe unoona sekuti zviri wise here zvawaita kumhangarira kumapurisa. Apa tochaenda kujeri kwacho fine. But iwe kusaidi kwako unowanei? Pagaye ipapo. Wazvisungirira apa Sha? Hama wani Sha. Sori hakuna kushadha kwandikakuita dheri. Apa ndakudemba manje. Izvozvo nhasi uno handina kana muriwo. Ndotangira papi chaipo. Nemiwo asikana maizozvinyanyawo. Kudya mari yechikomba unge mushonga wemusana kudaro. Hazvizodekani. Sha, ndapererwa ini ndoita sei manje? Kwatainotamira mhene kwaputiswa neporisi. Saka pakatoipa hameno hako Sha. Takambokuudza, wakazviti wakangwara. Chii takationi?